prophetic message. Kudenga kuna Mwari nyasha ane rudo na upenyo wako. Waneta wapera simba. Help is coming. Help is on the way. The blessing is about to reach you. Don't lose heart. Usinano kutarisa. Usinano miranewe. Ari kuporofita ari kwa ari. Endai mundori tora muwinaro. But hepano panenyaya. Freedom yedongi yiri attached ku assignment. Kusunungurwa kwedongi kune purpose yekuti rigone kutakura Jesu ripinde naye muJerusalem. Zvora kuti pane kumwe kusunungurwa neimwe favor yatinosangana nayo muupenyu. Bedzi kana taziva the assignment. Kana taziva tiri kudiwa naMwari kuti tiite. Dongi arisi kungosunungurwa kuti ringova free. Riri kusunungurwa for a reason, for purpose, for assignment. Jesu ari kuti endai munorisunungura muwe naro. Why? Nokuti anoda kupinda. So pane pamwe pekuti tika ignore the assignment, taakudinaya blessing ye freedom yaida kuloketa upenyu wedu. Tikasava nemoyo une chekuita nezvinoda Mwari. Tikasava nemoyo nezvinodiwa naMwari. Tinozvivharira mikana yezvimwe zvinhu zvaifanirwa kuuya muupenyu hwedu. Kune zvinosanganikwa nazvo muupenyu nekuda kwekuti wapinda muassignment. Kune zvinouya because of prayer. Kune zvinouya because of fasting. Kune zvinouya because of worship. Kune zvinouya because of giving. Kune zvinouya because you are carrying an assignment. I'll give you an example. Mukadzi akarorwa na president anoita first lady. Ane respect and honor nema benefits anouya nekuda kwekuti apinda mu relationship na president. Kune ma benefits anouya nekuda kwe relationship yekuti arorwa na president, our first lady. Izvozvo haagoni kuzvitsvaka through beauty, runako. Haagoni kuzvitsvaka through degree, kufunda. Haagoni kuzviwana nedzimwe nzira besides to be in a relationship na president. Ndopa anosangana nekunzi first lady na mama benefits arimo anouya kwaari. So chimwe nechimwe kingdom ya Mwari ine ma keys. Jesu unoti kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. So key imwe neimwe I picture yekuti magdo maki haapindirane, magdo are different. Kune chauno unlocka by prayer. Kune chauno unlocka by worship. Kune chauno unlocka by giving. Kune chauno unlocka with humility. Kune chauno ita unlock nekukita carry the assignment. I'll give you a picture ya first Luke. Baba wa John the Baptist, when Zachariah answer to his prayer yakauya musi waanga pa assignment achibhena incense mu hall of the holies, and the angel appeared on the right side of the altar. Ndokubva mutumwa ati iye Zachariah, munamato wako wanzwika. Yet the man was not praying. He was offering or burning incense on the altar. But the angel said, your prayer has been heard. Kureva kuti the prayer yaaita kumashure akairisivira mu assignment. It's one thing to pray, prayer onzwika. It's another thing to be in a position to receive the answer. Chimwe nechimwe muupenyu chinogamuchirika munzvimbo yacho nenguva yakafanira. Ndofunga zvinotoda kutodzidziswa vanhu how to receive, because kazhinji people they know how to pray but they don't know how to receive. I'll relate with this example. Vanhu kurima vanogona, vanhu vanorima vobva vakohwa.
Munoziva here kune famine kana kuti drought inogona kuitika. Not drought, I mean. Reganisha sezwe kuti nzara. Kune nzara inogona kutambudza vanhu vakarima vakakohwa kana vasina the skill on how to store their harvest. Vanhu vakasava nekunzwisisa kuti mbeu gohwo rinochengetwa sei. Gohwo rinogona kukohwa zvakanaka, but with poor storage, pasina mbavha yakubira, chibage grain nobva yapfukutwa. So wakuita loss wakarima wakakohwa nokuti hauna the knowledge or the skill or the chemical ingade kuiswa muchibage to preserve the harvest kuti ivepo kwenguva refu. So even munhu adzidziswa kurima nekuita zvese anofanirwa kupiwa futi unyanzvi nekunzwisisa how to store grain, kuchengetedza gohwo rake. So nekunamata zvakare munhu unotodawo nyangwe aziva kunyengetera nekuchema nekudemba kuna Mwari, kuziva kuti zvinogamuchirika sei. Ndingaziva sei kuti ndo mhinduro yacho? Ndingaigamuchira sei kuti ibatike muupenyu hwangu? Munhu unogona kuva nepamiri achida hake mwana, asi musi wekusununguka ane zvaanoudzwa naananyamukuta. Izwi ratakangojera nekuziva ndiringoti push. Kureva kuti there is art or skill yekugona kugamuchira chinhu chawatakura for 9 months. That art or skill ikashayikwa pauri, unoremerwa for 9 months. Utadza kubata chaunofanirwa kubata nekuda kwekuti une zvishoma zvausina kunzwisisa uye nekuziva kuita pa last minute. So murume anonzi Zakaria, he was not praying, but he was burning incense in the hall of the holies. Then the angel appeared on the right side of the altar. Your prayer has been heard. Luke chapter 1 verse 11. And at once an angel of the Lord appeared to Zachariah at the right side of the altar. Zachariah was confused and afraid when he saw the angel. But the angel told him, "Do not be afraid, Zachariah. God has heard your prayers." The man was not praying. He was burning incense, Hall of the Holies. But the angel appeared and said, "Your prayers," which means another way to pray is to save. Imwe nzira yekunyengetera kuita assignment. So mindiro yakauya akabva vane mwana, but nyaya ndinayo nhasi ndeyekuti dhongi riri kusunungurwa nekuda kwekuti pane chikonzero seriri kusunungurwa. Munhu akasanzwisisa chikonzero unogona kudelaya kana kuti unogona kutadza kubata nekugamuchira help neblessing iri kuya kwaari, nokuti Mwari vanozviita for a reason or for a purpose. So varume vakaenda ndokunosunungura dhongi, uye vanga vapiwa a prophetic message yekuti mukanzwa anokubvunzai, if anyone asks you, tell him. If anyone asks you, why are you doing this, tell him, the Lord needs it, and we will send it back shortly. The Lord needs it. Ishe vanorida. Kuti ishe kureva izita re authority. Kurati riri kudiwa na mambo. Kurati riri kuenda kunoita zvinodiwa na mambo. So dhongi rakabva ratorwa, rakasunungurwa, rikaendwa naro kuna Jesu. Jesu akagara padhongi akandopinda naro muJerusarema. Handidi kuenda kumberi kwakanyanya, ndoda tingobata ipapa. Radzorwa kumashure, iro richida kuendwa naro kumberi, rinoita sekunge riri kutangisa patsva. Rambenge rafamba raakumberi ndokubva rasungirirwa. So pakusunungurwa pane kakudzoka kumashure, but richienda kunda Jesu. Rasvika pana Jesu, Jesu unogara padhongi oenda naro, kurati Jesu unopfuura nedhongi iri muarea raranga rakasungirirwa. Zvinokosha kuti tizive izvozvo. Zvinorevei?
area yese yawakatadza kudarika, chichakupa kuidarika kuziva chekutakura kana kuti kuziva assignment, kurati assignment pachayo deliverance. Kugona kuita assignment yaMwari zvinokudeliver kubva mune zvinhu zvakambokubata for a long time. Kune zvinhu zvinoitika muupenyu because you have prayed. Kune zvinhu zvinoitika nokuti wachema, kune zvinoitika nokuti wapa, kune zvinoitika nokuti watsanya. But nyaya inonzi assignment, kutakura basa rashe, kunoita kuti udarike mamwe malevels awaitadza kudarika muupenyu. Mwari pavakaisa basa rawo pamusoro peupenyu hwangu, ndine nzvimbo dzandaisatarisirwa kudarika. Pese pandaisvika nzvimbo idzodzo pane zvaiita kuti ndisungirirwe, asi nekuda kweassignment yaKristu yava pandiri panodarikika nyore. So zvazvinongoreva ndezvekuti ukaona wadarika pawanga usina bvira wadarika, pawaisungwa, ziva kuti wawakatakura ndiye akubvisira that limitation. So carrying an assignment itori blessing. Why? Because zvinokupa deliverance, zvinokupa favor yekudarika mamwe malevels nedzimwe nzvimbo dzawanga usingatarisirwe kudarika. Donge riri rega pane parakasungirirwa, harina kumberi kwariri kuenda, but musi warakadzoka rikatagarwa naJesu akatanga kudarika naro, zvoreva kuti kutakura kuzvisunungura, kutakura Kristu, kutakura assignment, kuita zvine chekuita nebasa nemba yaMwari munamato wakakura. Saka makanzwa mutumwa achiti kuna Zakaria, your prayers have been heard. Yet the man was not praying, he was burning incense in the hall of the holies. But denga rakaita regard that work as prayer. Zvakanaka kupfugama unamata kuna Mwari, but imwe nzira yekupfugama uchinamata is to do something concerning the kingdom of God. So Jesu wakagara padongi akadarika naro panzvimbo yaranga rakasungirirwa. So dongi rinofanirwa kuziva kuti ndasunungurwa nekuda kwekuti ndaakubvuma kutakura, nokuti patsanangurwa pachinzi harina ani akamboritasva. No one has ever ridden this court. Hakuna munhu akambogara padongi iri. Saka musi warabvuma kugarirwa kutasvwa naKristu, rine level, rine nzvimbo yarinogona kudarika. Musi warabvuma kuti mumwe munhu agare pamusana waro, ndo musi waratenderwa kudarika pamuti waranga rakasungirirwa, pamusha waranga rakasungirirwa. Kune zvemumusha zvinogona kusunga muupenyu hwemunhu. Jesu waprofita kuti go to the next village. Misha imwe neimwe ine tambudziko. Pane pamwe pekuti unyatsoona kuti I'm qualified, I'm beautiful, I'm intelligent. But saying ndatadza kubreka this system, ndatadza kudarika pa level yezvinhu izvi, kune tambo dzemumusha. Jesu wakaprofita kuti endai ku next village, kune dongi rakasungirirwa. Village system is also a rope. Musha umwe neumwe une tsika. Unotonzwa kuti zvekumba kwedu ndo zvekundibata panapa. Ndakangwara, ndakarongeka, ndinogona, but sei ndisiri kudarika pa platform iyi, pa level iyi, kune zvekumba, kune tambo dzemumusha dzinosunga vanhu. But Jesu ndinofara kuti zvakasungwa izvozvo ndo zvaanotumira varanda vake kuti endai munosunungura. Mangwanani ano semuranda waJehovha ndiri kudeclare muupenyu wako kuti sunungurwa. Sunungurwa, sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa neruoko rwaMwari rusina kupfupika. Nyasha dzaMwari ngadzisunungure. Relationship yako ndaakutaura wanano. Nyasha dzaMwari ngadzikusunungure. Basa rako ndaakutaura kupfurira mberi, kusimudzirwa nekugoneswa. Sunungurwa nezita raJesu, sunungurwa nezita raJesu. Every village rope, every system emumusha yakabata relationship yako, yakabata basa rako, yakabata mhuri yako, yakabata zvidzidzo zvako, ngaikuregedze nezita raJesu. Ngaikuregedze nezita raJesu.
sunungurwa pautano hwako, sunungurwa pabasa rako. Nyasha dzaMwari ngadzibate upenyu hwako. Move to the next level. Move to the next level. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every village rope, I stand as an apostle of Jehovah. I speak freedom. I speak deliverance. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dataura utano, dataura nyasha, dataura favor, dataura wanano. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. My villages, animal ropes. So I go to the next village and then untie the donkey. A village on its own is a system, is a rope. Kuno unotonzwa kuti maybe unongosina nhororo ndekumusha kwenyu, but kune zveko misha yatinobva ine nyaya dzayo. Kune rope inotozikana kuti this is our limit. Hakuna anoenda the other side. This is our limit. Vanhu vanongodheta but vangogumira pamapromises, havagone kupinda muwanano, havagone kuroorwa. Misha nemisha ine zvayo. Kune masystems ekuti munhu anogona kufunda opasa hake but mabasa akanaka ane pundutso muupenyu anogona kusamawana. Kune maropes emumusha ekuti unogona kuva pabasa uri fully qualified but uchibhadharwa mari shoma usingabhadharwe mari kufunda kwako. Kune mweya wekukudzikisira, mweya yemimisha. Misha imwe yatinobva ine rope dzeko. But I stand as an apostle of Jehovah. Kana Jesu ane varume vaviri vaakatuma. I am sent this morning to untie that village rope. To untie that village rope by the power of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Regedza, rope yekumusha, rope yekumusha, tsika dzemumusha, zvinorongwa nevari mimisha. Dinotaura ropa ra Jesu. Dinotaura blessing and favor. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Varume vakatumwa to untie the donkey. Zvoreva kuti Jesu moyo wake unobatikana nekuda kwedhongi rakasungirirwa. Madhongi mamwe asina ropa asiwo ari kuda iroro rine tambo manje. Business rako rine tambo ndoro kunzi na Kristu ngarisunungurwe. Basa rako rine tambo iyo yekuti hakuna kure kunoendwa. Kana COVID-19 yakashandiswa as a rope by the devil to tie your business, I decree and I declare freedom in the name of Jesus. Misha ine tambo dzayo. Varuma vakaudzwa kunzi kana pana achakubvunzai kuti vakasunungura tambo physically. But Jesu ndokubva aprofita kuti kune vanhu manje vachada kuva neownership pamusoro pedhongi. Kune vanhu vanonzwa kuti rinofanirwa kuramba rakadaro nokuti Jesu ari kuti pane vachakubvunzai, why are you untying the donkey? Kureva kuti kune vanhu vanongofara vakariona riri patambo iyoyo. Havadi kuti rife. Aiwa ngarirarame riri ipapo. Tambo inongoratidza limitation. Kureva kuti dhongi kana raifura sora raingofura ine way yekuti pariri ndo pariri kudya. Kana rikadesire zviri nani zviri kure arigone kuenda. Oza life yekurarama muchingoshuwira zvakanaka nekudesire zvakanaka zvisingaitike muupenyu hwako inorwadza. That rope must be broken. That rope, I've come to untie it. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kune tambo dzaunotoziva kuti I've been trying a lot. But ndatadza kusvika pandofanirwa kusvika, ndatadza kuenda kwandofanirwa kuenda. That village rope, I stand as a servant of God. Receive the breakthrough, receive the blessing and the favor in the mighty name of Jesus. Saka vakasunungura tambo physically. Secondly, vakapiwa a word of command. Kuti munongoti ishe vanorida. Ishe vanorida. Dongiri ishe vanorida. Ishe vanokuda. God loves you. Jesus Christ loves you. Be free in the name of Jesus. Kunati vakarisunungura zvakare nemashoko. Mashoko anosunungura from a spiritual rope. Rope dziri in two dimensions. The physical one, vakasunungura nemaoko.
The second one, vakasunungura ne word of authority. Munotaura muchiti ishe vanorida. Nokuti kune vachabvunza kuti why are you untying the donkey? Kune vanhu vasingangoda kuona rakasunungurwa. Zvimwe zvese itai, zvimwe zvese taurai, but kune vasingangoda kuona dongi richienjoya freedom rakasununguka. Kabadaya Sunday. Kabadaya Sunday. Menta balando robojia daka. Riba jade mante balando robojiata. Reketebo shaliga sayande leketelebo boshiakata. Regedebo jadabayata. Ragadaya salabo jaliga daya seleketelebo shariamande. Father, I pray for freedom. I pray for deliverance. I speak blessing and favor upon the lives of viewers. Zakasunga mabasa ao, tambo zakasunga wanano zao, tambo zakasunga ma relationships ao. Ndamira semuranda wenyu baba. Ndiri kutaura shoko rine authority. Be free in the name of Jesus. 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 Sunungurwa nezita ra Jesu. Sunungurwa nezita ra Jesu. So varoma vakasunungura dongi ndokubva vadzokera naro kuna Kristu. Instead of moving forward, vakadzoka nedongi kumashure. Ndokugana iro dongi raigona kushamisika kuti taakuenda kupi. It seems we are heading backwards or the wrong direction. I've come to talk to somebody. Zvichiita sekunge Mwari havasi kukurangarira. Zvichiita sekunge uri kutodzoka kumashure. Zvichiita sekunge waakutodzoka kumashure. Une zvawaitarisira kureceiva nekuwana nekufambira mberi. But pane kakudzoka kumashure kari kuitika. But I prophesy, you are going to move forward. You make a U-turn very soon. Life yako yairwiswa newakaipa apa wakuita sekunge kuti wasangana nevhangeri rinokusunungura, wasangana nevhangeri rinoita kuti ugone kuenda mberi. But the move is actually the opposite. Nokuti varuma zvichida kudongira bvunza kuti taakuenda kupi? Kuna Jesu. Nokuti vanoda kupinda newe Jerusalem. Rinoziva ma directions Jerusalem iri kumberi. But pari kudzorerwa kumashure harisi kuziva kuti uri kudzokera kune munhu unochinja direction. Vadzidzi havana kuchinja direction yedongi. Kusvika vasvika naro pana Jesu, Jesu ndokubva arishandura. Mwari ngavashandure direction yemafambiro ari kuita zvinhu zvako. Bhaibheri rinoti vakasvika naro pana Jesu. Ivo ndokubva vabvisa mabhachi avo. They took off their cloaks, their jackets. Vakagadza pamusoro pedongi. It seems as if vari kuisa comfort. Kuti Jesu kana akugara padongi, agare pari comfortable. But that's also a picture yekuti dongi rakukwanisawo kutakura zviri kuremera, nokuti a jacket is something a bit heavy. Pavabvisa majackets avo achiisa padongi, dongi riri kugara. Jesu ari kugara pajacket rakaiswa padongi. Kurati dongi ratakura zvinhu zviviri. Ratakura Jesu wacho uye ratakurira vatumwa majackets avo. But I want to show you this picture. Varuma havana kutora majackets avo vakagadza padongi pavangopedza kurisunungura vachienda naro kuna Jesu. I want you to get this picture. Varuma ava, I'll read tibatsirike. Mark 11 verse 7. When they brought the coat to Jesus and threw their cloaks over it, vakabvisa mabhachi vasvika pana Jesu, ndokubva vaisa pamusoro pedongi. Havana kuisa majackets avo vachiri kure vari murodhi. But when they brought the coat to Jesus, they took off their jackets or their cloaks vakaisa pamusoro pedongi. Inenge picture yekuti Jesu agare pari comfortable. But now ndeyekuti dongi rakutakura zvinhu zviviri. But havana kuritakudza zviviri vasati vasvika pana Jesu. I want to get this picture.
kureva kuti dhongi harigone kuramba kuiswa jacket nekuda kwekuti pane ari kuda kugara pamusoro pejaketi. So nhau ndeyekuti kana munhu asvitsa munhu pana Jesu, zvinoita nyore kuti munhu aregere kunzwa kuremerwa nekubatirana nekutakurawo mutoro wake, nokuti jaketi pavabvisapo ivo varerukirwa ndokubva vaisa padhongi. Padhongi riri kuita zvinhu zviviri, riri kupa comfort to the one achagara pariri, also ratakurirawo vanhu varitora. It's also good to appreciate the one atumwa naMwari in your life. Dhongi riri kutakura Jesu uye ratakura majackets, the cloaks of the people who were sent to untie it. Izvozvo zviri prophetic, and I want to show you something. And he said on it, verse 8, many people spread their cloaks on the road. I want to see something here. Oh, Pastor Shoko is saying network is a bit poor. I'm sorry, so that I can continue. So sometimes purpose ndekuti vanhu vanzwe shoko raMwari tibatsirike. So if network is bad, just let me know. Kana kuti ku South African side, because ku Rustenburg inokunogara kuchinaya mvura. Just let me know, guys, kana muchinzwa zvakanaka, so I can just continue. Let me know if you can hear me clearly. Let me know if you can hear me clearly. Let me know if you can hear me clearly. Sounding okay, loud and clear. Thank you so much. Okay, atiyazo share audio kuna fundisi shoko that okay. So kana vakabvisa maclocks avo, majackets avo, vakaisa pamusoro pedhongi. Dhongi rakutakura zvinhu zviviri, Jesus the person and also the clocks evanhu vatumwa. Sei risiri kukomplaina kuti why are you heaping your clocks on my back? Manditi ndiri kuuya kuna Jesu, haukamumakuisawo zvenyu pandiri. But izvozvo zvagadzikwa pamusoro pedhongi zvine chekuita nezvichaitirwa dhongi kumberi. Kana vakagadzika maclocks over it, and Jesus he sat on it, verse 8. Many people spread their cloaks on the road. Mabhachi agadzikwa pamusoro pedhongi. Dhongi pariri kupinda muJerusarema, zvanzi vanhu vakawaridza mabhachi avo. That's so prophetic. Kuti kana ratakura majackets, maclocks evafundisi vatumwa kuzorisunungura kuti Jesu agarire, zvapachena kuti iro ratakura mabhachi. Parakupindawo muJerusarema, people took off their cloaks. Hakuna alaudza kuti waridzai mabhachi enyu pasi dhongi ritsike. Zvoreva kuti dhongi ratakura, but raakutsika zvaratakura. Uku ratakura maclocks evanhu too. But parapinda muJerusarema, many people took off their clothes vakaisa muroad. Remember kuti dhongi rine makumba ari so hard, ane madhongi, ane mazondo, ane mabhonzi akaomarara. Anoreva kuti riri designed kutsika mumatombo mu-off-road. But takapa vanhu kubvisa maclocks, majackets avo vachiisa muroad, inhau yekuti dhongi harina kuita nharo paragadzikwa mabhachi nevadzidzi vauya kuzoritora. So rakatakura rikasvika parinotsika zvarakatakura, which means ukatakura the assignment unotsikawo a new level, a new ground. Amene kana ndiri kunzwika ipapa. Dhongi harina kukumbira kuti ndiwaridzireiwo machira. Dhongi parakatakura the cloaks or the mantles or the jackets evarume ava, rakasvika muJerusarema vanhu vachibvisawo majaketi vachiisa muroad. Kurati charatakura chakasvika pakutakurawo dhongi racho, nokuti pariri kutsika pamusoro pemaclocks, iro pamusoro paro pane jacket, but pariri kutsika harichatsika ground, raakutsika jacket. Kudari rakatakura rikasvika parakatsika zvarakatakura.
ari kudiwa muJerusalem ndi Jesu. Vanhu vari kucelebrate the one coming riding on a donkey, but they are also celebrating the donkey because it's carrying the one ari kudiwa mukati. Be part and parcel of the blessing of the Lord in this season. Kune machira anogona kutsikwa, kune platform, kune red carpet inogona kutsikwa, kune new environment yaunogona kutsika, simply because wabvuma the assignment of God to be upon your life. Mwari ngavakudzwe, Mwari ngavakuitire nyasha, Mwari ngavakugonesei. So happy to see you, hama dzangu. Tisanganiswe zvakare mangwanani tichigwerana shoko raMwari. May the good Lord bless you. So happy to see you. Pastor Christopher Shoko, Crispin Shoko, I'll send the audio, group Rema audios. Kuti mugone kuzoinzwa because network yenyu was so poor. Thank you so much, people of God. Thank you so much. Thank you so much. Mainoku, I'm so happy to see you. It's been a long time. Kwagadiko ko Australia. Joelin Mashamombe, God bless you, God bless you, God bless you. Maile Namasimba, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Nyasha dziwanzwe sister Ndai Katsande, may the good Lord bless you. My Roshlan, may the good Lord bless you. My Tinka, may the blessing of the Lord be upon your life. My Mukwena Muguti, Sylvia Dumbu, Shamiso Jake, Black Pimbas, may the good Lord bless you, people of God. Makaita Msache, may the good Lord favor you. Baba Gideon Mutando, Ali Chiome, Mighty Tichiweshe, God bless you. Ivima Sharawata, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei nyasha dzamwari dziyo pamusoro pemhuri dzenyu. Favor pamunofamba, pamunopinda nepamunobuda. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakugonesei muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Father, I pray for your blessing and your favor upon the viewers. Ngavachengetwe munyasha dzenyu, ngavarugirwe nekugoneswa nemi. Pavanopinda nepavanobuda, ndataura ropafadzo nekubata kwenyu kunoshamisa. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen. Amen. Pastor Ronald Shumba pakadiko pa Canada. I hope I find you well. May the good Lord bless you, Baba. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengete. Blawela za mfumo wanga muri bwanji zikomo kwambiri. Thank you so much for tuning in. Mwari vakuitire nyasha zvikuru tinotenda. Muropafadzwe hama dzangu pa festive season ino ichengetwa munyasha. Mwari ngavakurwirei, Mwari ngavakugonesei. Prince Mukakavari, God bless you, God bless you. Thank you so much for tuning in. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. So wangava ne poor network, ndichaisa audio ku audio group. Vasiri ku group Rema audios, maybe you can simply join in. You just hit my inbox ne number zenyu so I can add you ku audio group. Kuitira kuti kana network iri poor panapa, patinozosenda iri audio, you can go back to the message zvakanaka. Mwari vakuitire nyasha. Mai Ndawana, sorry for coming late, but anyway, I'll send the audio. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Thank you so much. Thank you so much. Nowe. Wakasungikana, wakaneta, usina simba rekugona kukatanura kubva patambo iyoyo. Usina power rekupfugama kuti unamate uche. Uzapane pa unotambudzika zvekuti unopera simba mukuchema. Simba rekupfugama kuti unyengetere unamate rerisisimo mauri. But God is so faithful. Rudo rwaMwari runoshamisa. From nowhere, two men just appeared to untie the donkey. Mwari ngavakuwanire nyasha idzodzo. Mune zvese zvawakaneta, mukusungirirwa, mukutambudzika. Help is coming. Help is on the way. The blessing of the Lord will reach you, for his hand is not short. So Jesu waprofita pamusoro pedhongi riri mberi uye rakasungirirwa. Zvichida dhongi iri kune kwaraida kuenda, but nekuda kwetambo hapana kuri kuendwa. Muupenyu tinosangana netambo dzakawanda. Mamiriro economy inogona kuva rope pa business rako. Waida kuexpanda, une kure kwawada kuenda, une zvizhinji zvawada kuita. Nokuti pavakapaza vakaisa munhu pana Jesu, zvona kuti pana Jesu paitova neroom inokwana munhu. Asi kudo hakusi kukwana munhu pana Jesu. Kureva kuti vanhu vanga vakazara, they were just present.
in the house, but they were not affecting his presence in that room. So munhu akava pa church akasava muna Mwari is a blockage to others. Munhu anogona kuva pa church but oregera kuva muvepo wa Mwari, ndo paanoproducer a character iri so strange yekuti munhu anogona kunetseka kuti asikana pa church ndo panda kunyewa, pa church ndo panda kutukwa, zvinhu zvandakatiza kunyika nekumabhawa nekupi kwataiswerawo, bandauya mu church the same thing is happening. True, zvinoita. Why? When people are just present and they are not in his presence, they will manifest such a character, iri rebellious, iri dangerous to those who want to come to Jesus. Saka kudo kunogona kuzara pana Jesu pane mukana. So character yavaita yekubloka munhu kuti asauye pana Jesu, it shows kuti vanga vakawandira kudo but vasiri paari, vasinei neuwepo hwake. Kana kukupa dzimwe pfungwa dzekufungidzira kuti ndofunga hausisiri kufamba naMwari, kana kuti Mwari havachakuda, kana kuti havasisina hanya neupenyu hwako. Mufunge hama dzangu murwendo rwokunamata, inosvikika nguva iyoyo yokuti unofungidzira kuti Mwari vakusiya, Mwari vakutiza, Mwari vakuramwa, kana kuti havana hanya newe. Uchinamatira dzimwe nyaya dzaunoda dzigadzirisike, asi dzisiri kuita saizvozvo. Pane nguva yekuti muupenyu even uri munhu wakadanwa naMwari, une nguva yaunogona kunyengeterera mumwe munhu, challenge yaainayo, dambudziko rake robva ratogadzirisika, upenyu hwake ubva hwatovandudzika. But when you came to the matters of your own life, unopfugama wonyengetera and there is no change. Ndasangana nevanhu vanotaura zvichida matestimony akadaro kuti I also pray for others, I pray for other people. Ende vachitodzoka vachitonditayo zvavakandinamatira zvakaita zvakanaka. But when I knew to pray concerning my issues, zvinoita sekunge yangu nyaya haigadziriki asi dzevamwe dzandinonamatira dzinogadzirika. Such statements of life dzinotsanangurika, dzinosanganikwa nadzo muupenyu. So inosvika nguva murwendo rwokunamata zvekuti newo unonetseka kuti Mwari vachineneri, vachiri kundinzwa here. Inga wani tiri murenje for 40 years takadya mana, tikadya zviuta. But how come there is a shift or there is a blockage? Pamunana waiflow uchiitika zvakabva zvangoregedzeka kuitika. Saka kurara natopedza se. So kana une ukama na Mwari une manzwiro, why you are part of the family. Kana une ukama na Mwari pani language yet Jesu anoti makwai yangu anonzwa izwi rangu. Urati kana usiri gwai arizwike. Dai Mwari andipindura, dai Mwari andipindura nyika yedu, patina pana kumira mushi, dai vatipindura. Mumwe vataka mindira yake inononoka kuvharana. Anonoke, anopindura. Mapinduriro anotoda maturity, mapinduriro anoda relationship, mapinduriro anoda revelation. Nokuti kune kupindura kwekuti anounza situation. Mubhoti raJona vanhu vofungidzira kuti imhepo iyari chisingadiwe chikabuda imomo mubhoti, vanotozoona kuti aishi tatatakura timu isiriyo. So what you are waiting for? Hausi kumirira kuti Mwari apindure, wakatomira wakapindurwa. Why? Nokuti kune mhinduro dzino Mary ukasabereka Jesu watinyudza. Takatompiwa, son is given, but we must give birth to the child who will develop to become a son. Isu toto nature the child kusvika a son for him to help us. Pani mari yatakamira kuti Mwari vandipe. Pawakatopiwa 1,000 iye ndipo watopiwa 20,000. But hauna kuita zvawaifanirwa kuita kuti isvike ikoko. Iwe waitoda amount iri 20. Mwari ndokwaza kuti pa 1,000 apo 20 inobuda ukaita izvi. Saka nhasi wakapinda 20 iyo uchidya 1,000 iyo. Ndopedza newe.